Right. Greetings muri Zimbabwe pachivhitivhiti Zim HD. Vaemarson Dambudzo Mnangagwa ndivo vanoona vari tsuro magenga eZANU-PF, ndivo vanoona vari intelligence kupfuura vanhu vese. Naizvo pane nyaya panapa inokatyamadza kana nyaya inoshamisa yekuti vachiwenga kubvira panoise dzese dziri kuitika ivo vakanyarara hapana chavari kutaura, asi vaemarson nevapfanha vavo vari busy kutaura zvakawanda wanda pamusoro paVP, vachitaura madimikira papublic, vachida kuzivisa vanhu kuti ivo navachiwenga havasi kuwirirana, asi vachiwenga havasi kuratidza kuti ivo vane kuvengana navo. Naizvo chinzi pavabva kuChina vanhingirikini vaMnangagwa vakaudzana mashoko makukutu pamusoro pemapromises avo avakapromisana nenyaya dzema3rd term dziri kutenderera pasocial media. Asi muri Zimbabwe nyaya iripo ndeyekuti pane vanhu 2 vakadzi vari kunzi vanofanira kureplesa vachiwenga pavice president. Saka panapa mukadzi umwe aripo ndipo pamuchinguru, kuita zvekare umwe wachipiri mukadzi anonzi Mabel here kana sikakanganise Chinomona wekuWomen's League, ndiye munhu ari kwanza, ndio vanhu 2 vari kutarisirwa kunzi vanokwanisa kureplesa vachiwenga. Asi naizvozvo vakapromiswa kunzi musabate vachiwenga nekuti magetsi. Thank you for watching.